Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 21 years ekuberekwa. Zita muchangonditi Rumbidzai. Ndinogarawo muno munyika yavatorwa, nyika yeSouth Africa. Vazhinji vanongonditi Rumbi, uye zvekare ndakaberekerwa kwaChiweshe, but takazodzingwa ikoko nagogo. Gogo vainge vakapedza kudya vana vavo vose, nehama dzavo zhinji dzainge dzisingachadi kana kuvaona. Hama dzagogo dziriko kwamutuku uku, but handisisina kana communication nadzo, uye zvekare handinyatsokuziva kuti ivo gogo vakaberekerwa kupi chaiko kwamutoko, but vaingotiudza kuti vakazvarirwako vakakurirako kwamutoko. Pamba paitombouya hama dzagogo, but vakazongoregedza kuuya. Kunyange gogo pavakazoshayika, takatongovaviga titongori nevamwewo vemuarea matainge tichigara. At that time tabvako tadzingwa kuChiweshe tikabva tachizouya muHarare, gogo vachiti vainge vachitsvaka umwe mwana wavo wemusango, but takazosvika tikavashaya. Hongu mwana wemusango, even though vainge vari munhukadzi. Gogo vakati ivo vakamitisiwa neumwe driver webhazi, ndokubva vachizotorerwa mwana wacho iyeye. Havana kuzomboita hanya nazvo, ndokubva vachizonovakira kuChiweshe. Saka gogo vakatondidyira kunyange naamai vangu. Ino amai handitombonyatsokuvaziva zvakanaka, pangori nepicture 1 chete raamai, sezvo vakavauraya amai vedu apo isu patainge tichiri vana vadiki. Takangokura hedu nagogo kuChiweshe ikoko, ende vakatanga kutidzidzisa kuvhura makuva kubva tichiri vana vadiki. Vaititi endai munotamba mahumbwe, vobva vati endai munotamba mahumbwe kana paguva ranhengi. Izvo vanenge vachida kutoshandisa mweya wake munhu wacho iye uyo kwavanenge vatiti endai munotamba muri paguva ranhengi. Vaikwanisa kutipa kana matombo kana 4 kana kuti 6. Vobva vati matombo iwawo kuda kuti munge muchienda kunomaisa paguva, because vamwe vanoti pakunoviga paya vanobva vazosiya vateya guva, kuitira kuti varoyi kana vakazouya vachida kuvhura guva iroro vange vachizodya munhu uyo anenge abva mukuvigwa, vasazokwanisa kupinda muguva kana kudaidza munhu kuti ange achizvibudira ega muguva, nekuti munhu anowanzokudyiwa between 1 to 6 days. After 6 days zvinenge zvava kunetsa, because nyama yacho inenge yashisha. Asi kana mukakwanisa kumutora that same night apo paanenge abva mukuvigwa, hongu it is true, munhu wose anenge afa kana kuri kunzi kana varoyi tichida kukudya, tinotouya paguva rako totokumutsa, ende zvaunotiita hapana. Ende kana wafa surname yako inenge isisina basa, asi mutupo wako ndiwo unenge wava kushanda, kuti unobva kudzinza rekwanhingi uchishandisa mutupo wako. Saka tinotokudaidza nemutupo, obva wamuka. Hongu munhu anotomutswa. Vamwewo avo vatinenge takaroya vobva vachizotanga kurwara, ivavo tinovadyisa umwe mushonga. Sometimes mushonga uyu munhu anotopiwa physically. Pane vanhu vaya vanenge vachitomupepa, panotogona paine muroyi wake. Saka kana mazuva ake ekufa kana aswedera, then zvatinozoita, uya anenge ari padhuze nemurwere anobva achizomubikira, ringava riri porridge kana kuti sadza, depending nekuti murwere uyo anenge ava padhuze nekuda kufa anenge achifarira kudya chii. Ndokusaka muchiona vanhu vazhinji vanozongonzi akarwara kwenguva refu, zuva raakazoti ndibikireiwo sadza ndinge ndichidya ndozuva raakazofa. Panenge paine zvinenge zvichitoitika ipapo musadza iroro raanenge ati ndibikirei ndinge ndichizodya. Ndisu tinenge tichitomumanikidzira kuti ange achiridya, kuitira kuti tikwanise kuzomumutsa nyore munhu iyeye, nekuti vazhinji
vanovigwa vasina kunyatsokufa. Pane rimwe vhidhiyo randakatomboona remamwe mapositori akanzi akaedza kumutsa umwe mwana wavainge vachiti mwana iyeye haana kufa. The possibilities were high kuti zvechokwadi painge paine muprofita ainge akatoonesewa kuti mwana iyeye ainge asina kufa zvechokwadi, but panenge paine mishonga inenge yakashandisiwa iyo yatinoteya nayo murwere, so that anoita sekunge akafa but anenge asina kunyatsokufa, anenge akarara. Zvino tinobva tachizomumutsa mushure mekunge mamuviga mufi wenyu madzokera kudzimba dzenyu. Zuva richingonovira chete tinenge tatovapo takatokomba guva rake, tobva tatanga kumudaidza nezita nemutupo wake. Anobva abuda muguva imomo. Tinenge tiine tswanda dzedu, umwe neumwe anenge aine tswanda yake. Ndo matinobva tachizotanga kuisa nyama, tichimucheka mbijana mbijana, tichiisa nyama mungava muri murusero kana kuti mutswanda. Tinotokuvhiya uri mupenyu asi hauna pain yaunenge uchinzwa kusvika tapedza kukuvhiya. Then tobva tashandisa zvekare mushonga kuti guva rako ringe richizozvifushira. Saka vamwe vanogara vateya musi uyo wavanoviga munhu wavo, vanoteya nemuteyo uyo unozo expire maybe after 1 week. Zvino nyama yemufi ipapo haidyiki, kunyange ukanzwa nhomba yakaita sei nekuti ndiri kuda kudya nyama yemunhu, haungambofi wakaidya because inenge yashisha. Asi sometimes rinenge ritori gore renzara, I mean by vanhu vanenge vachinamata zvokuti munotadza kana kumutsa vafi kubva kuvafi kuti munge muchivadya. Saka vamwewo nekuda kwenzara kana kuti vaya vanenge vaine zvikwambo zvakawandisa kana zvakapanduka zvinozovamanikidza kuti vange vachizoenda kumakuva, nekuti zvinenge zvichingoti tiri kunzwa nzara mama, gogo tiri kunzwa nzara, tipewo zvokudya. Apa nguva yechijana inenge isati yasvika. Saka munhu iye kana akazoenda kumakuva akaenda akanomutsa munhu anenge ava ne-up to 6 days kubva zvaanenge akaradzikwa asina kuzombomutswa zvekare nevaroyi sesu, kana akazotora nyama yemunhu iyeye inenge yashisha, inokwanisa kutokurwarisa. Kudhara ndokusaka vanhu vazhinji vainge vachirwara kana muchichiziva chirwere chinonzi chirwere chegoita. Hakusi kunzi munhu wose anenge achirwara negoita zvinenge zvichireva kuti iye anenge ari muroyi. Vamwewo vanotoita zvekutopomedzerwa chirwere ichocho chegoita, zvekuti muroyi anoenda onodya nyama yakashata obva atanga kurwara. Anobva achizoroya ingava iri hama yake kana kuti munhu wepedyo, but haungachipomedzerwi chirwere ichocho nemunhu waunenge usingazivi, waunenge usina ukama naye. Anotofanira kunge ari sahwira kana kuti wehukama anozokupomedzera chirwere ichocho chegoita. Saka ndakadzidziswa zvakawanda nagogo vangu, uye zvekare gogo vakabva vachizobatwa mushure mekunge kuvhileji kwauya Tsikamutanda. Tsikamutanda akati auya gogo vangu vakabatwa, ndokubva vanzi vange vachirasa zvinhu zvavo. Saka gogo vainge vataurirana naTsikamutanda uya pamweya, because vazhinji vacho vana Tsikamutanda hakusi kunzi vanofamba vachibatsira vanhu nje ngobatsira, asi inenge iri nhau yekuti ivowo vanenge vachida mari, zvipfuwo zvevanhu, kutorera chembere dzevanhu zvipfuwo, uye zvekare nekuzodzitorera masimba. Saka vanoti kana vakatorera muroyi masimba ake nezvikwambo, vanobva vachizoenda vobva vazonogadzira tsvimbo dzimwe dzinoshandiswa nen'anga kana kuti maprofita. Inenge itori tsvimbo yechikwambo, chinenge chitori chikwambo pachezvacho. Saka ndo bhizinesi ravo ravanoita. Then gogo vangu pavakataurirana naTsikamutanda vakawirirana kumhepo, nekuti gogo vangu vainge vaine chipo chekugadzira mheni nekurovesa vanhu nemheni. Saka Tsikamutanda ainge achida mishonga yacho iyoyo zvekare nekudzidziswa kuti mheni inogadzirwa sei, ndokubva vachizowirirana paya. Saka gogo vakabva vachizosara vaine nyoka yavo.
nechimwe chikwambo zvekare, but tsikamutanda uyu akazovaganyira because akauya akaroverera hoko usiku gogo vasingazvizivi, hoko yekuti kana vakangobudirwa neshavi iroro rehuroi vanobva vafa, but havana kufa. Gogo vangu vakangotanga kupenga uye zvekare vakazowanikwa vari kumakuva vasina chavainge vakapfeka. Ndokuzodzingwa kwatakazoitwa kubva kuchiweshe tikabva tachizouya muHarare. Tava muHarare ndipo apo pandakabva ndachizotanga kuwirirana noumwe mukadzi. Paiva noumwe mukadzi uyo ainge ari elder kune imwe church kuHighfields. Saka gogo vainge vasina kunyatso kunditemerera nyora, vakapedza kunditemerera nyora dzacho idzodzo. Saka ndainge ndisingakwanise kuti ndige ndichimuka panomuka vamwe. Saka mukadzi uyu akabva ati ainge achida maid. Ndakati ndava kugara naye akabva achizondiudza kuti dzimwe nguva ainge achida kuti ndige ndichizopota ndichirara nemurume wake. Zvinova zviri zvinhu zvandisina kunzwisisa, asi kuburikidza nekumurota achiuya kwandiri akabva anditi dzimwe nguva murume wake anopfakanyika usiku iye asipo, aenda kunoroya. Saka ainge achida kundipa mushonga wekuti ndinobva ndazoita chimiro chakaita saiye uye zvekare nechiso changu chakaita saiye, ndobva ndarara nemurume wake. Saka murume wacho taimupa mushonga, taiwanzo kumupa mushonga wekuti ange achibatwa nehope kana kuma 9 PM. Then mukadzi uya aizobuda zvake. Paaibuda ndaingonzwa mhepo kuvhuvhuta pamusoro pemba, ndobva ndatoziva kutoti atobuda ava kuenda kunoroya. Ndaibva ndatomuka kusaiti kwangu, ndaimuka physically, ndobva ndatopinda mubedroom make. Murume wacho anenge achiita sekunge ari kurota, obva aona ini ndiri mukadzi wake. Then ndobva ndatorara naye usiku hwose. Then kuma 4 ndaizongopepukawo, ndobva ndatoona kutoti ndinenge ndiri muspare bedroom ndakarara nevana vaelder vaya. So vakandidzidzisa zvakawanda, vakanditemerera nyora. Ndipo apo pandakazobvawo kuZimbabwe ndikabva ndachizouya kuno kuSouth Africa. Gogo vainge vashayika, ndikaona kuti chekugarira muZimbabwe painge pasisina. Ndauya kuno ndakabva ndachizowana basa pano pandigere pandiri kushanda, zvokuti dai vaiziva madhamu vangu kuti ndo mabasa awo andinobata, zvimwe kuda vangadai vakandidzinga. Saka ndichangochinjawo location, ndichangoti ndiri kushanda kuRandburg zvangu. Saka ndinoshandira umwe mukadzi uyu ndichangoti anoshanda kuDepartment of Education muSouth African. Ane basa rake rakanaka uye zvekare sometimes she works from home, and murume wake munhu ane moyo wakanaka, and I have made myself to become his spiritual wife. And dai kwanga kuri kunzi ndainge ndisina kuzozviita his spiritual wife, vangadai vakapepuka vakatoona kutoti zvimwe zvinhu zvandinoita zvitori nehuroi mukati, and kutaura kudai so vanondipa kana mari for no reason at all. Vanokwanisa kundipa kana pay yangu 3 times in 1 month. Ndinongogara ndiine mari, chose chandinenge ndati ndinoda vanongondiitira. Vatori nekadhi ravakangondipa iro ravakati kadhi iri ndo raunoshandisa. Ndini ndinotoita budget mumba kuona kuti matengwa chikafu here, rinongogara riine mari. Icredit card ndinorishandisa madiro, uye zvekare vana vavo vanototi vana vangu, and vana vacho vanototi inini ndini mama vavo, and they respect me more than they respect their own parents. So they were spiritually open kubva zvandakatanga kuvashandira. Saka ndakabva ndachizongowana mukana, ndakabva ndachizotora chipfeko chamadhamu ndokubva ndachizochigadzira, ndikabatsirwa zvekare neumwewo ing'anga, but anoita futi zvehuroi, anobva kuMalawi. Ndiye akandipa mushonga wekugadzira chipfeko chamadhamu boss vangu. Since vari vanhu vekuti havana mate, like they have no prayer life at all, they are very weak, and she never say the blood of Jesus. Kunyangwe ndikamuka ndinokwanisa kungopinda mubedroom mavo ndichiita zvandinenge ndichinzwa kuda navo. Ndinokwanisa kutorara navo vose panguva imwe chete, ivo vachitozviona
kugope ikoko vachirara nemafantasy partners avo, nekuti munhu woga woga unenge uine efantasy yaunenge uinayo, saka unokwanisa kuzongokaruka watotanga kutongorota uchitongorara nemunhu uya waunenge uine crush naye. Saka ndinotongopfeka zviso zviviri at the same time, uku ndichirara namadam boss vangu semunhurume, uku ndichirara nemurume wavo semunhukadzi. Like he is one of this colleague, a married woman whom he fantasize about, even though asati akambomusvitsa shoko, including my madam boss zvekare. There is this other friend, a guy, sometimes she fantasize about him even though vasingadanani. Saka ndo panobva simba rangu ipapo rekuzviita a spiritual wife, mainly kumurume wacho. Mukadzi wacho hangu handina basa naye too much, because already as the woman of the house aifanira kuti ange achinamata, but sezvo asinganamati akatondipa simba. Imba yavo ndakaiita altar, ndakazototi ndava kuenderera because altar yangu yakatombogara mubedroom mavo. Saka kana kuchinzi altar, it does not mean kuti panenge paine zvinhu zvinonyanya kushamisira. An altar, it can be anything. Like ipapo pandaishandisa bedroom ravo as an altar, usiku zvinhu zvandinoshandisa ndopa zvaizonyuka, like mimwe micheka yandinoshandisa, matables, uye zvekare netswanda iyo yandakapiwa nagogo inongogara iine nyama mukati yaizonyuka usiku, ndobva ndachizopindamo mubedroom mavo ndisina chandinenge ndakapfeka, uye zvekare ndakabata mutsvairo ndakaupidikura wakatarisa pasi. Ndobva ndatanga kuita miko dzangu. Ndakangotora rimwe bhodhoro, ndine kamwe kabhodhoro ako kandakapiwa nagogo. Kabhodhoro aka ivo vakanditi vakakapiwawo namai vavo kuma 1970 something. Saka kabhodhoro aka kane umwe mudzi urimo. Mudzi uyu unoita sekunge gonye, unenge uchitofamba pano nepapo. Unofanira kuti unge uchizopiwa ropa, but izvi zvakasiyana nekuromba. Ndinokwanisa kushandisa ropa remunhu, ndinokwanisa kushandisa ropa remhuka, kana kushandisa ropa kunyangwe rehuku, zvasiyana nehurombwa. Hakusi kunzi kagonye aka ndikakapa ropa ndinobva ndazoita mari, kwete, sandizvo zvinoitika. Kangoriwo kagonye kandakapiwawo kanondipa masimba, uye zvekare ndiko kacho ikako kanogara kari paaltar ako kandinonamata kwakare, nekuti ndiko kane mweya wacho iwoyo unopota uchiuya kuzondigara. Then kana wandigara mweya iwoyo ndinokwanisa kutofamba ndiri mumweya, uye zvekare nekuti kana ndikadarika nepamba pemunhu huri usiku, kana akarara anokwanisa kutanga kundirota, but anenge asingarote ini as such. Anokwanisa kungorota munhu waanenge akavenga, kana kuti waanenge achifungidzira kuti ninge uya ndiye anondiroya. Saka mukufamba imomo kazhinji kungotsvaka vaya avo vanenge vachizviita vanonamata, then ndomuroya. Ndikamuroya kumweya, then physically ndo paanozotanga kusanganawo nemaproblems. Vamwe vanosangana nezvirwere zvinovakonzeresa kuti vange vachizoregedza kunamata. Vamwewo ndo vari easy, you affect them financially and then they become broken Christians. I love that my madam is weak. Ipapo ndakazongovanzwira tsitsi, because vainge vava kungogara vachitemwa nemusoro nekuda kwekuti ndainge ndava kunyanyisa kugara ndakavatsikirira mweya kwavo. Ndakabva ndachizotora kabhodhoro kacho ikako ako kandainge ndakaviga mune rimwe drawer mubedroom mavo, then ndokubva ndachizokaisa muspare bedroom umo mandinorara. Kana vari 7 vavo ndinotovamutsa, ndinotoenda navo kwese kwandinenge ndichinzwa kuda, like kamukasikana kacho ikako kachanyatsokuita muroi, because kunyangwe ndikakatemerera nyora akamborwari. Vamwe vana unoti kana ukamutemerera nyora ndo paanomboita nguva achirwara kupisa muviri kuita sekunge achafa, but kasikana aka very strong, she's a very strong girl. Ndakamutemerera nyora kakawanda kwazvo,
but she has never been sick. Uye zvekare, it is not only Madam Boss Vangu who is obsessed neTikTok more than God. Ndikangoti vakadzi vazhinji, especially vanogara mustreet imomo umo mandinogara, like they are so obsessed nesocial media. I really love the fact yekuti hakuna anoenda kuchechi. Vazhinji vacho vanenge vachingomhanyidzana nemari. Kana kuri kunzi vari kuenda kuchechi, it's either kunenge kuine wedding, and it is those traditional churches vanongoenda maybe once in a while. So I am someone who is able to do whatever that I want kunoku estate kwatinogara, because hakuna munhu anonamata, kungonamatawo kwekungoti. But I understand kana wava nemari, what is the reason yekuti unge uchinamata, nekuti zvose zvaunenge uchinzwa kuda unenge uchikwanisa kuzviwana. That is my own confession. Mukoma kana mukaposta nyaya yangu ndiisivisiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndakatoseka hangu imwe friend yaMadam Boss Vangu vakambouya kumba vakabva vachizombogara pamba about 2 days, because vainge vachinetsana nemurume wavo. So pavakagara nesu ipapo for 2 days, ndainge ndichirara nemwana wavo mukomana uyo ane 6 years. Kutaura kudai anongonzi ane allergy, ava kutopfeka maglass kutaura kudai. So because akanzi ane allergy, dzimwe nguva maziso ake ainge achimbozvimba, but haana allergy yaambori nayo. Ndakangomupa umwe mushonga iwoyo ndo unokonzeresa kuti ange achiita maallergies, zvokuti dai vaiva munhu anonamata vangadai vakazviona kuti haasi manatural allergies. Shungu dzangu ndedzeiko? Ndedzekuti haafaniri kuti ange achizova nemhuri, because pane basa randikuda kuti ange achizoita. Saka maallergies iwawo ari kunzi ane maallergy zvichakonzeresa kuti by the time paanozova a teenager, reproductive system yake ichazotadza kushanda zvakanaka, zvekuti by the time paanenge ava kuitawo zvevasikana, when he sleeps with a woman, he won't be able to impregnate that woman. Ndo zvandakangonzwa ndichiudzwa apo pandainge ndakamira paaltar. Handizivi hangu kuti basa racho iroro randakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichizomupa raanofanira kuti ange achizoitawo kana akura ibasa rei, but ndakangonzi ndinofanira kumupa umwe mushonga uyo uchazoparadza reproductive system yake. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, at the age of 21 nyaya dzacho dzavari kutaura vanzvadzi vedu ava. Hey, let us talk about that in the comment section. Saka ivo vakati ndichakupai listi rezvinhu zvinowanzokuitika kana kuri kunzi pamba pako kana pachisvika varoi. Hanzi ndichakupai list racho iroro, so I'll be waiting for her. Kana vakandipa list then ndichazoriverenga panapa. Hanzi zvimwe zvinhu zvokuti ukaona zvava kuitika pamba pako, usually it means kuti unenge ugere kana kuti muvakidzani wako kana kuti padhuze nepaunenge uchigara panenge paine muroi anopota achikushanyira. Strange things indeed they do happen in this world.